Chitsauko 4 Mumusha maDendera Zvaida kushinga moyo kutakura nhoro nefudzi mhembwe woita hata. Vakafa havana chavakaona kana kunzwa. Chokwadi, vehama, maziso anoona zvakawanda panyika. Iye Revai wainzwa achipika kuti, Pfumo ndimavhiringidze, asi zvedzivo ndinofa ndaedza. Hezvoka, vakuru vanoti, muroyi royera kure, vekwako vakupembedze. Chiri chokwadi, hoyo chandafira akangofira mafufu segonzo. Kunze kwakayedza, Revai achingofamba murima. Aiti akanzwa chati pfokocho, ombomira achitya kupondwa kana kubatwa namauto aZindoga. Akanga asingazive kana kwaive nehondo yaimutevera yatumwa naShe Zindoga. Kuzvipira chete ndiko kwaimupa chivindi nekuti aitambudzikira yakaparwa navabereki. Muchinda uyu ati fambei kwamatunhu akati kuti akada kuzorora pachitombo chaakaona. Akagara pasi akacheuka mumashure akaona richingova sango chete. Akatarisa zvakare mativi ose akaona ichingova miti neuswa chete. Panguva iyi shiri yainzwa kuchema ihungwe. Sango rose ranga rakati zii uchingonzwa kubvumira kwemazimiti aizunguzika nemhepo. Mupfungwa dzake aingunopishana kutsvaka mazano. Ndabvamo vakomana, ii chitsapo chese ichi chenyama ndinombodyawo kwamazuva anoverengeka. Ndizvo zvinonzi chirema chakachenjera chinotamba chakazendamira madziro izvi. Vari pasi vari kundionawo chokwadi. Ndinototi ndisvike chete hazvingakoni kana vadzimu vachinditungamirira. Paye ndakanga ndatopinda muminzwa yakazvigarira zvayo. Hazvinei hazvo, misi hainake yose. Iye zvino ndochifamba ndichidya nyama iyi. Kana rondodoka ndichakuhwidza moto ndogocha yechirariro. Haa Kugocha kuda zvangu. Nyama yakatoibva kare iyi. Revai akahutanga zvekare hupenyu hwake hwekurara mumiti seshiri yesango. Akanga atombosimba mazuva akatimba doro kwaShe Zindoga. Chaaida kudya achiguta chete kuti awane simba rekufamba. Akati afamba kwamazuva mazhinji kwazvo asina kana munhu waaona ndipo paakatanga kutya. Nyama iye yakazeyama kudzimara yati tsvai kupera. Akasara achiti tuzu kupererwa nezano. Zviya zvekuti aiva muvhimi zvakashaya basa. Ndokusaka zvichinzi murombo haarove chine nguo. Masango akava matema zvekuti akati zvaishura rufu rwake chete. Mhuka dzesango dzinofarira kugara kwadzinorohwa matumbu chokwadi. Aive mangwanani apo Revai akagara pazidanda ndokubata rushaya neruoko rwerudyi. Akanga akatarisa zuva richibuda richivaima zvaitora maziso. Kakudziya kacho karaiunza kaiita kuti mbira dzivandire dziri pamusorosoro pamakomo. Muchinda uyu aipishana nepfungwa dzekuti dzimwe nguva haana kwaaizokwanisa kusvika kana ashaya musha mberi. Mwedzi wembudzi wainge wagara zvekuti mvura yakanga ichinaya nguva zhinji dzamazuva iwayo. Akatanga kuombera achinamata vadzimu vake. Midzimi mukuru yababa vangu. Mati ndidiniko nhai vehama dzangu? Vamwe vanodya vachiguta wani. Rerutsai moyo yenyu mundiyamurewo kani. Vamwe vari kufuka nhehwe yembada vachifara. Makandisiirewo ndega moenda ndichisara. Ini nhasi ndooma usiku nacho chando. Mucharisunungura rinhiko renyu pfundo kuti ini ndiponewo ndigokukudzai sewenyu ndichifara. Chiuyai zvenyu shumba huru dzemutenure, zvava kwamuri kuti mundikatanure. Chitambanudzai enyu maoko anoera munditambire, ndapota ndateterera hama dzangu. Musi uyu akaswera akarara zvakasangana kuneta, nzara neshungu dzamatambudziko ake. Kwakadoka, akakwira mumuti ndokufumoburuka rava ramangwana racho. Akafamba kwava kuedza kwekugumisira kuti asvike pane vanhu vangamubatsira. Hana yake yakarova paakanzwa kukuma kwemombe mberi kwake. Akaita mahwekwe nemukadzi aifambawo zvake. Mukadzi uyu aiva mupamhi, mupfupi ari mushava. Aiva achiri wezera rechidiki. Maziso ake aiva machena anoita zvekubira kutarisa. Revai akamukwazisa. Kwazuvai amai. Mhoroka mwanangu, wakadii zvako? Akapindura nekazwi kaityora moyo asi aine kutya mukati. Ndiripo zvangu kana muchifarawo amai, ndanga ndichikumbirawo kubvunza amai. Revai akataura akarereka musoro nezwi rainzwisa urombo semunhu ave mhuka yesango achipona nemichero seshiri. Mai vaya vakatarisa Revai vachitya. Vakaona kuonda, tsvina nezvaiva zvakapfekwa vakashaya mate nazvo. Bvunza zvako mwanangu. Ini ndini Revai, ndinotsvakwawo musha uri pedyo negomo rinonzi Mutenure. Zita rashe handirizive, zvimwe mungandibatsirewo. Uno musha washe Dendera mwanangu, ko iwe unobvepi izvozvo? Vaitobvunzwawo kuti zvimwe raiva benzi riri kungopepereka namasango. Chiso chacho vakanga vasati vambochiona munyika yaShe Dendera. Kuzoti vanzwa mashoko ake, vakava nechokwadi chekuti aiva munhu anozvifambirawo nenhamo dzake. Taigara kuna Ruya, mumusha waShe Chokupamba. Zvino vabereki vangu vakatsakatika vose ini ndikasara ndichiri ndumurwa. Pari zvino ndiri kutsvaga kune vedzinza rangu. Handizive kana mukakwanisa kundibatsira kurarama kune gomo rinonzi Mutenure. Izvo zvega here mwanangu ndinokuudza, asi rega ndikurumewo nzeve nezvemusha uno. Uno musha washe ane mwoyo mukukutu. Mutemo wake unoti mweni wese imhandu. Zvino iwe ukasazvingwarira unowira mukanwa meshumba. Uchiteereresa zvandave kutaura. Gomo raunoreva ndiro rauri kuona iro rine ruvara rutema. Ikoko ndiko kunonzi Mutenure, kwaShe Machingauta. Kuno tinenge tichiti kumatendera. Amai ava vakataura vachinongedzera gomo raiva chinhambwe chirefu chaizvo. Revai akatanga kutya. Dzimwe pfungwa dzakati, mhanya nerutivi wava pedyo kusvika. Imwe ikati, shinga zvako, zviuya zviri mberi. Akaguma otaura. Ko imi amai, hamukwanisewo kundivanza here kwanhasi chete? Izvozvi handichagoni nenzara. Kwandabva kure, uye kwandiri kuenda kwava pedyo. Ndinokumbira tsiye dzenyu nyoro kuti mundiyamurewo nechekubata ura. Zvino rwendo rwangu rwokona ini ndava kusvika kudai. Mai vaya vakanzwa chichemo chaRevai sezvo nyaya yake yaisiririsa kunzwa. Asika, hazvaigona kuti vamuvanze murume wavo asingazvizive. Baba vemba iyi vaidya moto panyaya yekuchengera. Chinove ndicho chinhu chinowanikwa pane vakawanana vasina tendero yeruvimbiso inoenzerana mativi ose. Kazhinji mumwe wevaviri vanowanana kana achizvidinga asingazvibate semunhu wemhuri zvinokonzera mvongamupopoto nguva dzose. Dzimwe nguva panove nekufungirana kwakawanda zvinopa miedzo mizhinji. Ndokusaka vanoreva vakati chakafukidza dzimba matenga. Iwe zijaya, zvawataura ndazvinzwa, asi chandinokuzivisa ndechekuti murume wangu anopenga neshanje yerushusho pasina nyaya. Zvekuti achinge akuona sekutaura kwatiri kuita ikoku, chokwadi hapana upenyu. Nokudaro iwe wototsvaga paungahwande, wozouya kumba iri nechekumucheto kunoperera musha uko. Ipapo pasi pezimuhacha ziguru iro. Munoreva iro zihunde riri nechezasi uko here? Iroro ndipo paunosvikomira nemuti kuti twasa. Vakabva vaita savakamira nemuti. Zvino ndinosvika ndichiti ndini ani pamuti ipapo? Revai akada kuziva zano ravo. Izvo zvega here zijaya? Wamira nemuti imbwa ichahukura. Ini ndinobva ndaziva kuti wasvika. Ndobuda nesadza rako ndichiita kunge ndiri kuda kupa imbwa yedu. Usambotya zvako, ndatozvipira kuti ndikubatsire mwanangu. Kana paine chingazoitika, tinenge tichizoona zvatingaite. Ii, ndingatende chaizvo amai, mungandibatsire sekureva kwenyu. Unotendeiko mwanangu, wotozotenda maruva tadya chakata. Ukange wawana chekudya, unozofamba woenda nyore. Izvi ndatongozvipira kuti kana paine chinenge chazoipa pamberi, wotoshinga mhapa dzisimbe semurume. Ndinenge ndichizviona amai. Naiwawo mashoko Revai akabva afaranuka. Ini ndava kuenda zvangu, wosara kuno nekuti ukaonekwa nevanhu zvinokuomera. Mai ava vakabva vasimudzira voenda kumba kwavo. Vakasvikogadzirira kudya kwemhuri yavo kwemanheru. Nyaya yavo ichingova muhana, vakawana murume wavo asati asvika kubva kunotsvaka mombe kumafuro. Revai akasara amire semunhu abva mukuona shura. Kuti azvibvume kuti awana munhu aizomubatsira zvakadaro zvakamushayisa mate mukanwa. Akamirira zuva kudoka agere muchuru. Kunze kuchangoti tsva, shiri dzose dzichangoti zii kunyarara, mombe dzakanga dzatenherwa mumatanga. Muchinda uyu akabuda muchuru sembavha, achinyahwaira kutarisa mativi ose kuita semhondi dzakanga dzapedza vanhu. Iro pfumo akanga akaridzipa nemumutsipa maro, mupfungwa dzake aifunga zvakadzama. Iye zvino vanhu vese vapinda mudzimba. Ndochifamba zvino ndichinyatsoongorora musha uyu nepamuti wandichanomira kana vave kunorara. Iwo mutambo wataronga uyu, ehe, dzichapiringana tikashaya chimhini apa. Zvikaita napamwe ini kumhanya kwega havambondibate. Ndingasiye ndavaitira ngozi pano. Iwo matauriro emukadzi uyu ungati atondida nhai. Ndinofunga ndiyo honzeri yerushusho rwemurume uyu. Hazvinei hazvo, ndinofa zvangu ndamboedza. Handiedze dziva nerutanda ini, iko kushambira kuchinzi kunei. Kwaiva kuzvishingisa semunhu ane chinangwa chake. Achangoti fambe zvishoma achipinda munzira dzinobva kumatanga, ndiye mahwekwe nemhou yaikuma ichiita murambamhuru. Achiti bamama mushure ndopaakaona murume aitevera. Akabva angoomerwa ndokuti chonjoma muchikwenzi parutivi penzira. Yeyi iwe chienda mbuya, mombe iyi inenge yagarwa seiko? Murume uyu aidaidzira zvainyatsonzwika nekuti kunze kwakanga kwachiti zii. Mombe iya payakabohwa ichisvetuka yange yavhunduka munhu wayaona akati kwati nechikwenzi. Mufudzi wayo akadzokera shure achimhanya zvakaomarara semunhu aona chikara. Zvikwenzi zvipfupi aisvetuka kunge tsiru remombe, pamwe aipunzika, pamwe achiwira mumakomba chiri chipatapata kuda kuzviponesa. Akaridza mhere nekutya sebhimha raona bere. Zvombo zvake akazvikanda kwaasina kuziva, waingonzwa mutsindo nekugomera apunzika. Yowe, yowe amai hwee! Murume uyu haana kuzoramba obongomora mhere paakasvika mumusha, asi vamwe vakazvinzwa. Mombe iya yakabva yangodzoka yega kumatanga isina dzora. Chakanyanyowedzera kutya kwemufudzi wayo mutsindo wayaiita mumashure make zvakaita kuti afunge kuti chikara chaitevera. Murume uyu paakasvika pamusuwo wemba yake akasvikoti huva kuzvirovera pasi ndiye zii. Mudzimai nevana vakashaya remuromo nazvo. Vakashiringinya amai vemba vachiedza kununura murume wavo. Vakatora mvura vakamudira kuti zvimwe akanga apererwa nemweya wekufema. Pava paya akazoti pepu ndokugara pasi. Ko, maita seiko nhai? Ndiudzei kani kuti zvaita seiko baba vemwana? Zvino ndoziva chipi? Yuwii, ndini ndadiniko nhai veduwee? Yuwi yuwi yuwi, zvaita seiko ndiudzei? Mukadzi wake akashushikana achida kunzwisisa nyaya iyi. Panguva iyi mukadzi aingobata-bata muviri wose achishaya pakange pakuvara. Akabata musoro ndokubata mudumbu akanzwa kuti achiri kufema. Murume wake akati pepu akatanga kurondedzera. Zvakaitika ndezvekuti murume uyu ndiye murume wemudzimai aida kuyamura Revai nechekudya. Nokudaro, mudzimai uyu akaziva kuti Revai akanga aonekwa chete. Vadzimai ndipei mukombe wemvura ndimwe, pahuro pangu paoma. Uu uu, ndanga ndafa vadzimai. Ndiko kunonzi kupona napaduku-duku chaiko kwandaita mai vaZvenzira. Magumo eupenyu hwangu chaihwo anga asvika, tendai vadzimu kutondiona kudai. Chindiudzai kani baba vevana kuti zvaita sei kuzowana muzviuraye nekumhanya kudai? Hee? Mudzimai aida kuziva zvose. Ipapo murume akanga achiti kwati sedzetse munyasi medziva. Regai ndimbozorora ndozoti ndokuudzai zvaitika. Uu vadzimai, shumba here kunyatsondigarira munyasi menzira inoenda kumafuro? Vadzimai, mombe yamhanya mumhanyiro wandisati ndamboona. Ndazoti ndikaita zvekutamba pangu papera, Rutsoka ndibatsire, ndiye kwaku kwaku ndichiuya kuno. Samatandanyadzi murume mukuru akaedza kukudza nyaya yeugwara hwake achiti yaiva shumba yaasina kumbenga aona. Ndiwo muitiro wevamwe vanenge vapererwa nezano kana vopira nyaya yavo kune vamwe. Akutandanisai here kana kuti akurwisai? Mangoona chinhu chete ndokutiza pasina chamaitwa? Mukadzi aibvunza achiita kunge aiziva kuti aiva munhu akanga aonekwa nemurume wake. Vadzimai, kuti angava munhu here? Uu, handifunge kudaro. Iwo mamhanyiro aita mombe vadzimai ka? Ii, hapana chakanaka. Yaita kukwakuka ichisvetuka kuratidza kuti pane chayaona chete. Baba vaZvenzira vakanga vachiri kufemera mudenga sendere rinobva rasimudza nemusana wose kuitira kuti mweya uwande. Vadzimai vavo vakaenderera mberi vachitaura. Zvino vavengi vemusha uno asinganyarewo nhai kuda kundidyira iye murume wangu zvanzi ndiwe wadiiko aah mamhanya mhanduwe masvikiro amaita pano ndabva ndarohwa nehana zvakaipisisa asi muchiti chingave chikara here imi ko mombe yadyiwaka kana iri shumba Iro idama vadzimai. Dai yanga iri shumba ndingadai ndanzwa mombe kubowa yarumwa. Naizvozvo anofanira kuva ari munhu. Nekuti mombe inogona kuvhunduka sekunze kwanga kwasviba kudai. Chitorai chigaro muuye munyasi memoto umu. Heri sadza renyu idyai tozoona zvatingaite nenyaya iyi. Vakadaro mai Zvenzira vachigashidza murume wavo sadza rechirairo raiva rakavharirwa mundiro dzekuvezwa. Chokuita apa vadzimai ndechekuti shoko risvitswe kuvanhu vose vanofanira kugara vakangwarira muvengi angangove ari kuda kuba zvipfuyo zvedu nekuti anga ari munzira yekuenda kumatanga chaiko. Munopaonawo sei apa? Vaitaura uku vachimondera sadza mukanwa zvave zvemunhu arohwa nebuka. Munodaro mangoita bapu baba vemwana. Chiregai kuigamhira padenga nyaya iyi. Zvekubhauka bhauka izvi zvakapinza vazhinji muna taisireva. Ko kungotiwo muromo wenyu mwii zvikapfuura zvinodii? Tinozonyarira pai? Ranga riri gora rakuvhundutsai murume mukuru. Pfungwa yaamai Zvenzira yakanga ichipishana kuti vaizobatsira sei Revai. Dai baba ava vaimuona, vaizomuponesa here? Huri ugwara hwemurume wavo kutiza munhu asina kumbomurwisa. Mushure mekudya baba vaZvenzira vakashinga nezano ravo rekusvitsa shoko kwaShe. Vamazvikokota nyaya yezevezeve ndiyo yavaigona kunyevera nenguva isipi. Uyu Revai akaona kuti munhu uye atiza ndokubva atoseka zvake maitiro akadai. Ndihwo unonzi umbwende chaihwo uyu. Kutya sebete kudai. Muno munenge mune mbwende dzoga dzoga. Rume rinomhanya iri heyi. Kuita sembeva iya inonzi dhenderende kudaro. Zviri zvekumhanya zvinotoda isu takatemerwa ropa redindingwe. Iye atoita rombo rakanaka kuti pane zvandiri kunyengerera pano. Kare kare kangu dai ndamuperekedza nemuseve anyatsonzwa parere moyo. Revai akafamba zvishoma akananga pazimuti riya guru. Mushe washe Dendera waiva mukuru asi napamusana paruvako rwacho waiti tuzumbu tusina maturo. Dzaiva dzakangoti kata kata nedunhu rese dzimba wanei yenge huvhe yegore ramaguta. Musha washe ndiwo waiva pakati kati chaipo. Paiva nemuti mukuru waiva nenhare yairidzwa kana zvinhu zvaipa. Muchinda uyu akafamba ndokusvika pazimuti riya raakanga ataurirwa. Kambwa kamazvikokota kakatanga kuhukura sezvo sadza rainhuwirira mumba kasati kadya. Kwaiva kudzinga vaeni uku. Achinzwa kudaro mazvikokota akatora pfumo rake rekugumisira raigara mumba ndokumira asisazive chekuita. Amai Zvenzira, mudzimai waMazvikokota, akada kudzivisa murume wake kuti asabude panze asi iye Mazvikokota akaramba. Manyemwe ake akanga ave ekuti mukadzi akanga amushora zvikuru pakutiza kwaakaita. Uyuwo mukadzi aida kuti zano rake risadziviswe. Inongohukura zvenhando iyi, hapana chiripo apa, regai ndiipe sadza zvimwe inonzi ingatorerwe nevanhu. Vakadaro mai Zvenzira vachibva vabuda panze murume wavo achidawo kuona zvaiitika. Pakarepo mazvikokota akabuda ndokuona hayo mashura chaiwo. Imbwa yaihukura pamuti zvairatudza kuti pane chayaiona. Revai akangongokwenya mhino nakasiyanwa achiti zvimwe zvichaita napamwe akasaonekwa. Akaoma nemuti kuti gwavava wanei muviri wongodedera vashe zvezvivindi zvopera. Muchazvirega iwe muchazvirega oo sadza rako iri imbwa ine manyawi iyi Vakadaro mai vaZvenzira vakabata sadza ravaida kupa Revai. Zvichidarozvo ivo samusha vakabva vatungamira ndokunyangira vachisvika pamuti. Vakashevedzera vobvunza nezwi guru, Ndiyaniko ari apo? Ndati ndiyaniko pamuti apo? Revai akangoerekana onzwa mhepo ichifuridza naparutivi pake mhapa ichibverenyurwa. Raive pfumo rakanga rakandwa namazvikokota. Achiona kuti nyaya yaoma, mukomana akati tsoka ndibatsire, iyo imbwa ichitevera mumashure. Batai neko hee, gororo iro, garirai neko hee. Ndimazvikokota aishamarara kuti veruzhinji vazvinzwe. Vanhurume vazhinji vakabuda mudzimba vakapakata zvombo vachiteerera kuti izwi raibva nekupi. Mazvikokota akadaidzira kechipiri, maungira ezwi rake ndokunzwika zvakajeka nekuti nguva yeusiku hapana ruzha rwaidzira. Teverai imbwa iri kuhukura heyi, ave kutiza hoyo oenda nekuno. Musha wose wakati zii kunyarara. Waingonzwa imbwa chete kuhukura ichibuda kunze kwemusha. Vakatanga kumhanya vachitevera kwaienda imbwa. Mumusha maShe Dendera maiva navarume vaviri vaiva nembiri yekumhanya kupinda vamwe vose. Chigange naPondai ndidzo dzaiva nyanzvi panyaya yekumhanya zvaidadisa ishe. Ukuwo pakanzwikwa izwi raMazvikokota kwaShe. Dare rakabva raridzwa kuti zvakwidza. Vose vanhu vakachimuronda Revai shasha dzikati hapana kwaunoenda. Achangoti vhuu muchurugwezhwa akanzwa changove chivhiriri vhiriri netsvimbo dzaikandwa. Muchinda uyu akangozviona kuti hapana kwaienda nekuti mabvi ose akanga arera nekushaya simba. Unyanzvi huye hwaitaurwa kwaingova kuhukura kwembwa isisina meno. Ihwo hutsetserekwa hwake aigorikandawo sei pfumo. Chigange ndiye akatanga kusvika pedyo naRevai ndokutanga kushevedzera nezwi gobvu raityisidzira. Mira! Ndati mira iwe! Ukaramba uchimhanya ndinokupupura wazvinzwa! Kanda zvombo zvako pasi uuye pano! Revai akabva amira, wanei kambwa kongohukura zvekutanda mweni kari munyasi make. Akakanda zvombo zvake pasi ndokuuya pameso paChigange. Iko kufema kwaakanga oita waiiti imbongoro yaneta nekuzvuva danda iri yega. Chiedza chejena guru chainge chotanga kuvhenekera zirima rehusiku hwakanga huchangotanga. Ndiwe ani? He, ndati ndiwe ani? Taura ndisati ndakutumbura nemunondo wangu, akadaro Chigange achitarisisa mumeso maRevai. Ndini Revai, ndiri kutsvaka chekudya, ndafa nenzara changamire. Ndi, ndiregerereiwo, handina chandatadza ishe wangu. Aitaura achidedera, wanike dikita royerera nemuviri wose. Vamwe varume vose vakanga vosvika paiva neava vaviri vaiva neshungu dzekumubata chete, zvikuru mazvikokota uyo aida kutsiva kumhanya kwaakanga amboita. Vose vakasvikomukomba vachibvunza mibvunzo isina mhinduro. Ruzha rwaivepo rwakanga rwawandisa zvekuti Chigange chete ndiye ainzwa zvaitaurwa naRevai. Mazvikokota akazosara osvika vamwe vose vatozorora. Ndeupi wacho? Ari papi ndimuone? Vakapfekenyedza nemukati mevanhu ndokusvika pana Revai. Vakamuyereka nayo tsvimbo nechepamusoro peziso kunzwa kuti kaa. Ropa rakatsatika zvinotyisa, Revai ndokubva awira pasi. Izwi rake rakangonzwika kuti yowe ndafa kani. Ndiye zii. Mazvikokota akati achipedzisa akabva agamwa naPondai mumwe wevarwi. Pondai akashatirwa nazvo zvekuti akabva akunya kumeso oda kuputika nehasha. Nguva dzose Pondai ada kutanga abvunza musoro wenyaya asati atonga. Zvaiwanzoitika ndezvekuti vaya ana Muchekadzafa vaimhanyira kundobaya mhuka yava mumambure vaizosara voziva kuti munhu haana mhosva iye atofa kare. Iwe mukuru, ngwarira kuita kwako wazvinzwa? Unogovhiya zvausina kukwasha sei? Waziva sei kuti ane mhosva? He? Ndipindure, Pondai akataura nezwi rine hasha. Ndiyo mhondi yanga yondiuraya iyi nhai, kunditevera nekumba kwangu kwese. Nhasi payo paiperera, rega ndichiipedzisa mhani. Akadaro Mazvikokota achifemereka nekuneta, kutya nehasha zvose. Pakatondo aka pakava nezhowezhowe yevarume vaitaura nekutsinhirana maererano naRevai. Vamwe vaiti ngaauraiwe, vamwe vachiti tangai manzwa musoro wenyaya. Vakazomusimudza vakatembedzana voenda naye kumusha. Vachifamba kudzokera kudaro vaitaurirana kumhanya kwavakanga vaita. Izwi rainyanyonzwika nderaChigange. Mukomana uyu akanga atonzwa tsitsi naRevai. Ee, ini ndangobuda mumba ndakabata munondo wangu ndokubva ndatevera kwanga kuchienda imbwa. Chidawo imbwa yacho, aa vakomana, isingagone nekuruma kwese. Asi mashoko aari kutaura anonzwika. Tichazozeya tione chokwadi chake, asi handione mhosva huru paari ini. Pondai akabva adavira mashoko aChigange. Iro idama Chigange, chokwadi chese tichachiwana chete. Chimugadzikai pasi, anenge abepura tione kana akazvifambira. Vakamutsikisa pasi, iye ndokufamba akabatwa mapendekete kuti asatize. Vakasvika pamuzinda washe ndokusvikoti kata kata muchivanze. Ishe Dendera vakabuda mumba vakabata kamudonzvo kavo ndiye tumbi, kumira, mumwe ruoko rwakabata muchiuno. Vose vakaombera kwechinguva ndiye zii vamirira shoko rashe. Chiiko chauya mumusha mangu nhai? Makunakuna eiko ari kuda kuparadza musha wangu? Iwe Nyamunga, simuka unditaurire kani jinda rangu. Rimwe ramakurukota ashe rainzi Nyamunga rakasimuka ropira ishe nyaya. Pamusoroi changamire. Vakauchira vachikudza vakuru vemusha. Mwanda pasi kakomo kasina mukwiriko. Zvaitika ndezvekuti pane mukomana tange tichitanda uyu watabata. Zviri nani kuti asimuke azvitaurire nyaya yake ega. Yezvo kagamba, tipire tinzwe, ishe vane havi yeshoko rako. Vakabva vaipira kuna Revai. Mwedzi wakanga wabuda wese, kunze kwachena kuti ngwee. Mazizi aingotiwo uu. Nechekunze kwemusha. Nechekure kwaiva negava rainzwika kuukura zvimwe iri nzara kana kuti kudana vehama. Chikwata chavarwi vaChedendera chakanga chateerera nyaya yaRevai. Mukomana uyu akanga achindandamira nekudedera zvekuti ronda raakanga apiwa pamhanza rakange rorwadza zvikuru. Ainzwisa urombo kutaura achidonhedza misodzi. Kuna vamazvikokota shungu dzakanga dziri dzekuti dai Revai akanga atofa kare nyaya yapera. Zvaaizodura zvaizokonzera kuti vazonzi igwara. Ini ndinonzi Revai, akambofemera mukati achikwidza tudzihwa twakanga twodonha. Ndakabva kwaShe Chokupamba, zasi kwerwizi ruya, mazuva mazhinji kwazvo apfuura. Ndiri kutsvaka kune vedzinza rangu. Ishe akamutaurira nezwi raivhundutsa. Taura zvakanaka iwe, rega kungofetura timhino zvenhema apa. Taura tinzwe umbavha hwako. Ndimi munouya muchivanda kuzotiparadzira musha nhai? Ko, zvawanga wasvika mumusha wadii kubuda pachena? Revai akafunga kuti ataure nyaya yake nemudzimai wamazvikokota akaona zviri zvikukutu. Ndasvika hwave usiku changamire. Zvino mazano andiperera ndokushaya kwekubvunza. Pandasvika pamba yepazimuti ziguru, adimburirwa naShe asati apedza. Ndokubva warwisa saimba iwe mushure mekunge vamuvhiringidza kumatanga. He? Taura chokwadi chinokununura zijaya. Kwete ishe, ndangoerekana ndatorwiswa pandazopotswa nepfume ishe wangu. Ini ndatenge ndichida kukumbira chekudya nepekutsenhama kwanhasi chete. Manyepo ako ose iwayo mutorei mumuise mukamba kevasungwa ako mumusunge zvakasimba. Akatiza hokoyo. Iwe Pondai naChigange ndimi munomuchengeta mazvinzwa here? Mambo akakanyaira opinda mumba make achiti achazvitaura zvese zvaavinga. Vakamutora ndokumusunga mbira dzakondo Vakazomutova mbonje iya yaiva yazvimba senyundwa yehandira. Pondai akamutsvakira chekudya iye Revai akamutendawo chaizvo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.